So guess what? Tonight, my first surprise in the building. It is Janos. Janos, what do you say? Wagwan father. Boy the king. 7 sounds my king. How do you say go my rounds? My rounds better. We are moving father. Ziri say go ngoma mchiraundo. Ngoma bo. Zvimai ndozvikurira ka. Dance yakabuda mjeri kamdhara musadhibheka kuti yanga yakavharirwa. Dance this time rakaloka ma streets. Yeah man. Ndakapesera kuona ku Cup Clash. Kwakuri sei ku Cup Clash? Ku Cup Clash zvazviri bo. Zvazviri bo. Aiwa vakasimbisa. You know say kuti panotofanira kutozoita adyiwa neahwina. Nyangwe bhora chairo ndozvariri. Plus magara makati ku Cup Clash munoendera mafans enyoka. Ndizvo chaizvo mukoma. Saka muchiona ndisingamoimbe kana kutuka ndongoperforma masong angu kuti vanhu rese vazoti aiwa uyu ndoyakaimba song ine. Right. But tikada kunzi takutukana nevana. Aiwa. Vana mukoma wangu. Munokwenda munonakirwa zvacho nemarecords mafans enyu onakirwa. Maisiwa nguru ndokuti dance ngoma. And otherwise boy. Aiwa very safe mukoma. Tine mangoma manyowani ere. Akawanda mukuru nditone rimwe collab neJamaican artist zvikuti ama1. Rinonzi chiyo rakatobuda ere? Atisati rinonzi Braveheart trap dance. Toritarisira zvarini uye makarimba nani? Anonzi Jafrican. Right. Yeah. Zvekuti atori big kunyika kwawo zvekutoti atone ma-features nana Caputo nana Bounty Killer. Samgona manje taku-engage international market. Right. Yeah, saka ndokatikatarisa. Toritarisira zvarini ere? Iri end of this month. End of this month rinogona kubuda? Yeah, arikuti yarakabhekwa nemamwe kakaita kunge ka-EP. Koma visual mune tarisiro ere? Ma-visuals tikushanda mukuru. Muri kushanda ndiri? Semugeto yose achiri kusimukirawo handikazoshayiwa 1 or 2 ma-videos ekuita. Ndirika? Yeah. Zimbabwe, his name is Janos Extra Bad. Janos. Yes, father. Unozaskiri edu kaisusu. Yes, father. Tono tubva tombondipasa kuti timi vedo zoti ndiwe zveshuwa. Extra Bad thing. Andei. Ndovabudisa mu-budget. Ndovasiya vari red pan carpet. Shuru badness no famba ndine market. When me shoot me no miss any target. So me say me step in the streets when me looking so clean. See the girl them jumping, some of them come kissing, some of them come hugging, some of them gone missing. Gangsta na in a jogging. Right now me at the man maker, me at the girl gator, me at the trendsetter, me at the pepper chaser, me at the dope maker, me at the intimidator. Real alligator. Step on them like vendetta. Me at the intimidator, me at the instigator. The bad man a greater, you can call me later. Higher than the scraper, them get la wrote me 10 later. Them why them not real, them a faker. Me gun like the vapor, the hot girl me greater. Gangsta coffee made and a pal with no cheater. For me gun better no later. Leaker we major. Ride them just like a leader. Me a the danger, so watch out for danger. And a pal with no stranger. Me a the game changer. Put him out. Put it one more time, Sana. Nipe my song, Papa. Extra bad. Bad. Tell me. Me go say then. Bad tune give them a bad tune. Bad tune give them a bad tune. Bad tune give them a bad tune. I be a bad vibes. Me go say then. Gungun dengu, boss. I'm an gungun dengu, boss. Me go say then. Babasa wants a sassy. Asi kurova ngoma basi. Tapa msoro, taimbo vepa zasi. Toba jaka se gasi. Tia gasi. Ashina kanga nasi. Kuri kumangoma tova pinza classy. Tembo man, tapa man, big classy. Extra bad thing, me go say then. Hear me now, me run the downtown, me run the uptown, me run the whole place. Me I go shut them badness, shut them madness. Me not go give them mess. Because I didn't mentally, physically, spiritually, lyrically fit. And me no accept defeat. Extra bad them I put pan repeat. Informer and two-face get delete me. But alone me no afraid alone me in my own. Me kill them for fun. Leko youth you can't style the done. In farmer them run. Watch an all, no time waste. Just chiga press. Outer Africa me are the baddest. Run the place, none of them can contest. See the girl, them a kiss and caress. Well, his name is Janos. Submarine. Apo kwenda ku album launch engwere. Yeah man, them say Chikoro. Right, Chikoro. Yeah man. Janzo na ariku Chikoro eroko. Pakaipa baba. Manje tine zvanogona kuzoti rakidzere zvatsati taona. Kana kungoti surprise hongoendawo pa stage nengwere pepe muchitinakidza.
aiwa ndozvinhu tikutoronga nekuti patone collabo riripo nakudhara. Pane zikolabo here. Probability yekuti zvidaro yakatowanda mukoma. Handidika. Ya handizvozvo nekuti mukona pangu pachina mukuru. Tensingambode kuti timheta maclash vanhu vakufanira kumbonyatsogara pasi womuona munhu akazvimirira richi ari ega futi. Munomuda kuti munhu amboona ari ega. Mafanzi wamunonatsoonawo kuti as an individual. Zvekuti apa makatarisira kuti mukuda seti yenyu chete. Yes father. Aiwa amunenge matigonera. Bati munoziva kuti isusu mudna medu meme. Tinozongoda kuona maiki ichichinjana. Ichocho ichokwadi mukuru. Ichocho ichokwadi. Zviri muropa. Ndizvozvo chaizvo ngoma. Saka tine ngoma nyuwane here dzatinogona kutarisira musi weSaturday paStoja apa. Definitely. Ichocho chaina chekwaSilent Killer chinonzi Hondo. Chinonzi Hondo. Chikutobuda ipapa. Saka chinogona kutoperforma live handiri. Yes, pane chimwe futi naMbida makolabha akawanda mukoma. Pane chimwe naMbida. Plus chechi new generation. Chamukuriridza mazuva ano. Yes. That one is a big tune. It's a very big tune. Plus chine ma superstar. Real that. Right, Zimbabwe, we are live on the leading radio station Star FM. This is the Zim Dancehall Overdrive. And guess who's on Zim Dancehall Overdrive? T Gones. Mukuru. Muriseiko mukuru wangu. Kodi say? Ndiribo mukuru, you know, it feels great to be here. It feels great, especially kana pachitika zvinhu zveZim Dancehall mukuru. Tinongoziva kuti Zim Dancehall has been dominating the masses, has been dominating the space for a very long time. And aiwa manga muchichimhanya mukuru. And today I'm here for Zim Dancehall. Specifically I'm here for Silent Killer. I'm a hip hop artist. Yes. I've taken the best award in the country. I've been the hip hop king, but for today, ndawira Silent Killer, ndawira Zim Dancehall. Ukati nhasi ndikumboenda pedu pageto. Nemunosimbisa chino. Munozviziva kubva kudhara, ever since 2012, I was confused first manager. Munozviziva kamukuru, confused. Manager confused, you know, we're working zvisingatomboite kubva kudhara. Kuti inini ndinotoda Zim Dancehall as an artist. Kuzova kwangu hip hop artist, yeah, that's what I like. That's what I like, but anything else, chimwe zvese tinozvifaisa maiziva. Nhasi tawira Zim Dancehall and we are happy mukuru. Muruza King. Yes mukuru wangu. Tagara tinoziva kuti hip hop yemu yemughetto yemustreets tagara ishoko rinozikana nemunhu wese. Ichokwadi mukuru. Kuti aiwa ndimwe mune hip hop muchitaurira zviri pastreet zviri paghetto. Ichokwadi mukuru. Mozviendesawo uptown movaonesawo zviri kuitika pai. Ichokwadi mukuru, and I really appreciate that mukuru. And nhasi ndakamirira Zim hip hop. Aiwa isusu tinobiga Zim Dancehall because Zim Dancehall yakabata mastreets. And we are happy kuti hip hop is doing well today, but we are happy nezviri kuitika muZim Dancehall. Mashows eZim Dancehall ari kuzara. Uchaona zvange zvakaitika musi wa21 September kuchikoro album launch iri kuitwa ya Silent Killer kuti kunenge kwakazara sema. Zim Dancehall shows yese ari kufire. Look at all the Zim Dancehall cats. Vanhu vari kuita a lot vachienda kumberi. Look at Mbida akadrive motikari of Zim Dancehall in no time. So this means kuti Zim Dancehall iri kuoperate. Vesana journals vari kutotiratidza zvinhu zvinotoshamisa internationally. So inini hangu ndiri munhu anowanzongorespecta kubatana kwakaita Zim Dancehall. Vese ana Blot nana Silent Killer chero pavanoita kunge vari kuclasha paipai. It's just the talent. Yes. It's just the talent, you know, it's the essence of dancehall, even kuhip hop zviriko. But ndinofarira kuti vanoramba vachizosupportana pavanona pachinoitika ma-events. That's why vanhu vanenge vakazara. Saka nhasi ndawira Zim Dancehall ndiri wenyu, and I came for Silent Killer. I believe Silent Killer is the king of Zim Dancehall. I believe Mbida D is the king of Zim Dancehall. Ndikuda kutozombonawo clash ra Silent Killer naMbida. And the Silent Killer ari kupisa. Muchipewo maclash iwawo cause kuZim Dancehall kumukuru ka. Next time ndichangovaitira cage match inongoti vachimboenda pastage nobva ita iyoyo mudhara. Ere ndichida hangu kumiririra kana kunoku kuhip hop mudhara ka. Ina hangu ndoda kukutendai nezvamuri kuitira Zim Dancehall. Facebook post enyu tikumaona, your personal account. Zvinhu zvese zvamuri kuita mudhara, maposts amuri kuita, the numbers you're getting online, it's making a lot of impact on the streets. And we respect you and we love you as far kunyanyanyanya Zim Dancehall. Zim Dancehall is concerned. Inini semunhu akaputikira paStar FM, I know Zim Dancehall needs you. And I'm here to appreciate you mukuru. Ndauya kuzoappreciate Zim Dancehall. Vanhu vakawanda ngatisangane musi wa21 kuchikoro. Muri kuona chiki man? Kune vanhu vasingazivi kuti mune makolabo akawanda amakaita muZim Dancehall. Munogona ndiudzawo makolabo amakaita hip hop neZim Dancehall nemaartist kuti vanhu vangoziva offhand. You know that I've done a lot of my hits. Makatarisakana na Confused. Confused is my closest friends for decades, man. Like takaita ana ndichambokufunga namundirangarire, you know.
ana Usatsamwa, ana Life Young, you know, even if the Zim dance was slow in cadences, we did a lot. I did a lot of songwriting as well for Confused, but Ashanda Teset Shidai. I've worked with Christo, Patakaita Only You, Ana Damascus, Gaspioria, Windy President, Kina, you know, like it's not a matter of yes, but it's not a matter of because I've worked with everyone. And the Zim dance or Murupisa. Izvezvi kutozoita vanhu vakabatidza radio kuteerera Zim dance ende tikutoziva kuti vanhu vari kuuya kuchikoro album launch musa 21 saka taona muchalipawo performance here King kudhara ini ndiri kuuya kuzokupai performance, ndiri kuuya kuzosupporta Silent Killer. I said it, I've been Silent Killer's fan since day one. Kubva kudhara zvakaoma, I've been motivating him. Vanhu vakawanda vamwe vanenge vachisaiza vachita say I feel like he is a king who has never been crowned and he has to be celebrated. Silent Killer ari kutoputika kana outside the genres kuvanhu vese than how he is really given his spot in Zim dance. That's what I think. So today I'm here to represent that. Like in I face that as well ku hip hop. So I feel like Zim dance industry iri kumhanya iri kufire and vanhu vari kuida and I'm here for the Zim dance. Ndichange nditoriko ndikutoona ma performances evanhu vese ana Blot vese ana Silent Killer obviously I'm gonna be with him on stage. And Mbida, you know, Mbida uyu ndichatozoda kutozoita futi song naye anopisa kaMbida uyu. Zim dance iri kupisa mudhara. Kana even dance already inopisa mudhara. Panapa panotopisa. Zim dance is dominating the space. So let's just enjoy the music. 21 September tosangana kushop. Mbida. Yeah man. Zviri sei? Mukuru musei. Ari sei marounds? Aiwa apa bo. Wakuda kundirovesa ndakukutsvaga kuCity Sports Center. Aiwa. Zvikati Godfather tikuda Mbida panapa, Mbida mamisa sei? Inini manje chandakanakira ndoda kuti ubva ngondipedzera nyaya yangu. Yeah man. Zvakanzi Godfather matinya Mbida ere. Godfather masapotera Mbida ere. Saka ndoda kuti ubva wataura neZimbabwe. Ndisati ndapinda mune zvakawanda ubva wambondiudzawo kuti vozi ndakadaidzira kuti Mbida ari pere. Taura zvenyu mudhara zvakatondirwadzawo ndaida kutozviona iwe Mbida unoti. Ndoda kuti andudze ubva pakati pemwoyo. Kuzinini Mbida futi iwe ndotokujamba kozi iwe unopisa pama freestyle. Iwe hapana anokumisa sei usina kuya pa stage. Indaiona pa stage sei usina kuya pa stage. Ona tigonzi tokwanisa kuya kuno next week. Anditi right. Tozoita izvo apa tobva tapusha 21 September ndini. Kona kubatana kwakaita Zim dance mudhara. Ndida kusupporta Silent Killer. Much love. Chivwandudza watukuya kuno kuri ndinozotaura nezo nyaya. Ndinotudze Zimbabwe. Next week. Zimbabwe batai date zvanzi nyaya yehombe iri kuda zuva rayo. Rega rakazara kuzotaura nyaya ipi? Yeah man. Nyaya otherwise uri sei? Samambo so atingazotaurira nguva kadiki. Uri toda nguva yakati? Toida kutopa speech. Kuti yatotaura kwazvakabva nekwazviri kuenda. But uri sei? Aiwa handiri boss wangu muri sei? Ngoma dziri sei? Aiwa ngoma bo tikupusha. Mukumborova zvematoire this time? Tikurova. Andiri? Tikufamba. Mune zvinyuwani zvakabuda here? Tine EP ratinaro baba ratakabudisa last week. Rinonzi chii? Rinonzi Hora. Tsvimbo ndatora. Handisi kumbonyora. Kunza wekugrenora. Ratobhora. Wabasharu bhata vachizora. Nyaya idzika dzakora. Mahora iwawo. Havasi kupora. Chandokudaka. Chandokumbira ka. Andodode mumbonipo a freestyle. Muchindiudza zviri paalbum. Kuti mungandiudza zviri paalbum chete. Yase. Born up style. Ami. Ndekati vamwe vari muprison asi vari kuwanza tumasizeni ndavaona vadambudza tumaquestion uyai paservice station vaya pandopaka bhima kana kuimhanyisa unongoona nkuvapengesa hapana pavachanditi so ndiri kutengesa handisi kutengesa unongoona kunge gasti vese ndiri kuvanhongesa nembeda kauya akatoboka zvekutongeswa handisi kutongeswa vaiko zvino moto wachofutikani wabvira vakunge zvimoko zviyaka zviri kutizira vari kuona ngomafutika handisi kudzidzira ndakutoita kunge ndiri kufinhura pindura vauya vakandipindura saka vakutoona kuti ndini ndakutovasabhura nekuti ndini unongoona mutongi gava nekuti vakandibata Monday ndikavabata Tuesday vanga vakandimirira Wednesday pandakanobata Thursday bata Friday Saturday Sunday ati rareya
ndakatanga zvekudhakwa ndichiwanda Wanda? ndiri lonely star atizwa naswanda Swanda. ndakafurira vamwe ndokubva ndawanda nata kuseverera zvibhombo ngemabhebhe Wanda. I'm the defending champion. Champion. They also for warning kunevesa asingandiwoni they can only vakuda kuchiona tipa off ngeflat phone patiri ndiyana kambara mitasi yachinzwisa ngoni kutengwa dzinobharwa pabati danger ndamuzoni vamwe vana baba but they're dead and gone vesa nenharo ngatipinde muringi tivati mamicrophone kune timarowa nedopodopodopo muri madhoni uripo kati gonzi iko zvinota kutova zora unge slonzi vajaira kunonozora ponzi vaudze ndabiga vese anateri ganzi vaudze utori rasta staira wamasta vakungova blasta manya masaga fasta wakukonzera disaster vaudze wakamasta usunye barasta wakapiwa bhima vamwe havana kana mazda apa havatombonamate kana mwari kana pasta iko zvinota kuenda kumusoro soro ndabiga jenara unakagoro nekagoro vese vakudhakwa nedoro nedoro noona rakunge bhasikoro nekoro utama yesu musarenyoro nekuti musazombowanze doro apa futi musanyanyorowa sporo muchibira vanhu zvinhu musingambopfeke polo segonzi saite iyoyo mbozambula ngoma dzacho tiri kugambula dzakutozadza matambula handiudzwa kuti 21 chii chiri kuitika pastodart musi wa 21 anenge akatanga ma1 tangai mabhisango 1 takuudzai kuti kama 1 pastodati tenge tichifadza yese povati ngoma dzakutotapira unge yogati wakanzwa sisi achiti standardi kuvamisa hostodati nohobva vatoona ndiri sprokati apa futi isusu tenge tichimwa doro hatine zvinhu zvakadhakwa ndatinotikainini ndimboramba ndichiyimba sei wakunetsa kunge mukadzi ane ndimba nai iwe mbida sei ndiya ndimboyimba azousuzi unoheriwa kuda kundisimba vakanzi hatisi kutongwa nemasaladi makuda kushandisa chikaradi iko zvinota kuenda forward hamuchajambwe newesimaka makaona munhu akageza makumushora apa futi muri mabora handichapedzise inini ndiri werepi iwewe hauzi kutsunga kana mubora chimbomira kutedzera soja lovu iwewe inini ndiri kupiwa manofu ndane makore hopo ndichimwa hwawo hunodhakwa iwe uchingongwa maslimofuwamozviona here kuti hauna kugeza pana uyu hamungambomuudze muudze kuti tigonzi mukudzei kunge japreza kozi nini ndiri imwe mbesa honai akuseka azviona ndiri dhara kunge mukadzi waabrahama honai asara apa futi nini ndinonzi tinashe asi uyu gonda musiya pazara apa futi nini bhoizi rangu ndiri kufara kozi nini bhoizi rangu inini handina kurara mbida azviona kuti isusu tiri madhara apa futi nini bhoizi rangu ngiyafala saka ndikuda kuti iwe mbida umboyimbira kona kuzotiza munhu mani iwe ramba uchivayimbira uvaratidze kuti iwewe waita mukuru pakurumbira kamota kavo kakaparara apa mukwimba marara ndakukusiya kuchipatara nyaya hauna kwekumhanara mashowa papana ari kubhadhara waigaira kuti ini ratandara iko zvino wapushwa unge bhara kaluza kaweti kemudhara I'm happy ndikuzviziva kuti Zimbabwe yese iri kufara zvanzi nyaya ichaperera musi wa 21 pambilezi pastage. Yeah man, and shouts to Mbida yo. You know what Temple man, I love zvinhu zvinoitika kuZim dance. Urikuona Tigonzi, there is so much talent in Zim dance. Hip hop hapana vanotya. Right. Urikuona na Mbida vane vanhu vesanori wa Zim dance. They know the essence of Zim dance. Right. So Zim dance munofana kumurespecta mfano wangu Mbida yo. Akaipa cause he freestyles off the top of the dome of his head. Mawana ndakutozoona clash la Silent Killer na Mbida. I know Zimbabwe would love that. And ari Silent Killer vunzeka na simple axe hambotana mani kunge DJ wa Temple mani. Zimbabwe, we've got another new voice. We've got another new voice in the building tonight. And of course, it is a big surprise, courtesy of Silent Killer. Ndokuda kuti mungotangira kungomhanya chiridhimu ipapa ane no one of them tapeka ngoma fan kajombo ndinoataka ndine zvobo keta formula ndine shomo ndorobata yavaiti songo so ngoma bvaru kula kambutsa subaru ngoma dzedu dzine vhalu kure kunopedza fiyo daro ndotodaro ndorobata so ndikati Rexton yes can Mr. Job is done
chizvimoko tondifarira Brazilian ndichingobuda zvinyowani ngeSamsung ndavapinza busy pari pastate Vundaluda Chris anokuudza Rextani asi easy pane bhegi ndinobatika ndisikizi kwandiri mangoma maruva ndiri zingizi ndorobata and Kutaras are not big shots. The bongom straight nge outer Compton and the Thompson or a Delilah was Samson. Yeah, is Andy Bata per mic, per microphone. Dorema MCs ngakati immune deficiency syndrome. That's why I'm watching the disaka with the chaga kunge freedom. Paparazzi on the Casco radio and my television. Makapusanga vaenda ambo no Casco, Matimon. Is Exiana and his son Bazanka Patando Itamon. But my bazar tino kakana snaksa lemon. And if I die today, remember me like John Lemon. My ex-sang surf and kata can't live without you. Life goes on, kept on. Name I'm up on, I moved on, name on with Zay Apka. Just roll one and what I said because I out it song Imon Sakaminika ndapakapa ndakuyimba mabhazi angu maba angu has ma green bar apa futhi nini ndikubata topura kipa Thanos badavana tron bose bambomire ngama ite hold on dinobudira pasimba nananga jomton vachatondi salute and ma bow down gon shut up ring like phone dizere nema melody unge saxophone mana 5-star like Pentagon do vajgira bonzo do vajgira skeleton extra bad run pandem like hora run pandem like hora Arwachonal run pandem like hora listen Janos hora so me tell them no say mana BAD danto info CID hu ha me MAD kasimi in a terrace me VIP remember we are bad from day one we see a bad man them to raid high each time them must be on the program stop right there Rextana. Who is Rextana? Yeah man, make them know say Rextana is a baddest artist, yeah man, out of Ganda tribe, yeah man. Yeah man, Rextana Ganda Govu. We there upon a Zim Dance team, yeah man. Oscar this year, now Maguzia. Trikutoda. But atikubate ipa maridimo kana musekore mango mainda. Yeah man, inini wonde kaka pattern kaka ndorova. Kikuti tuketa sasa betwa ne vanhu mudabura. Sasa ndiri shanda ma exclusive. Right. Boze maridimo yanda kaita kudhara. Right. Yeah man. Saka murongoro amasingo zangu chimbotrain imwe engo ma notes andidika yeah man ma formation manyona asi munobatika papi pa social media yeah man make them know Rextana day pa Facebook yeah man go search Rextana Ganda Govu Instagram Rextana Ganda Govu oyenda even patiki yekutoko yakairona ngoma wangu 10 futhi ba andidi yeah man ayo booking man magona matipindira panapa tinokona imso 21 kuchikoro kwa school 10 kuchikoro chikora vanhu kutiwo right ngwere baba zvakamira sei zvina kumira zvakaita sei zviri kumhanya here zviri kumhanya baba ndiri kunzwa zvanze mukutobva kustodari pacomplex mamishombo memavhenyu ndiri kubva kuairport muri kubva kuairport here kwakanaka here chii chachiitika iko kuairport akungambonzi kwakaipa mamuchiita sei kuairport muri kubva muri kunze kwenyika here mamuri kopindione sei ndakachiita kunombodelay hangu tiketi rangu rendege ndiri kuzokwira mangwana matsini mangwana monazo because ndikonefanira kunge ndiri panapa right aiwa magona muri sei king inini ndiripo handina kunomiswa padho ndauya ndichidawo but panazonditaurirawo kuti nhasi vari soft nhasi vari kuita kazvegraphic nhasi pana tigonzi wekutoti ari kuda goridhe aripiwe rese zvese nemabronzi vamwe vachitora macoinsi vada kunotyorwa pamajoinsi netoti munotoziva ndemapoinsi andinyore ngoma neball pain anokurira kugrowth point yeah man chibve mangoenderera munditipoti chiko chiri kuitika musi wa 21 it's like musi wa 21 to launch our fourth album ndichanova chikorera kuchikoro samakazana achingoti kuchikoro hakuna chimwe chikoro chinosvikorwa munhu right chinopera kuchikoro the school of hard knocks school of hard knocks yeah man don't you know that mazonditipira here kuti bhama rine ngoma mangani rine 10 nesere ndo 11 yema 18 pane 10 nesere akabikwa nani mangoma pane ngatingoti mugumwe upu ndewe kwana black boy ko pane masalad to produce masalad right saka iyo tori salad iri pamayonnaise imazera yakadaro kobva kwati tina Benito
Oh, tina Benito futi baba. Exactly. Benito it's like ngatiti ndiye akagadzira album racho almost seriously. Okay. So what Timan and 3 songs. Right. Including the title track. Oh, iri kubudana kwa Timan. Exactly. Tina makolabo ela tingatarisire pa Bamiri. Makolabo ka. As usual. Amshaye kolabo yangu na Gonz. Isu kubva kumwatine mascones. Right. But amusilombo pa something ere. Manje. Amusilombo pa something ere kana kuti poka nzwisa ke zviri pa album. Hamuna kana chakuda ungoti nzwisere kana pa microphone anything chiri pa album. Ndiri kuziva ngoti ndichanovatyorera uchikoro. Ndichanovatyorera uchikoro. Ndichanovanwira mugoro wengoma kwakagoro. Ndichanovatyorera uchikoro. Ndichanovatyorera uchikoro. Ameno vakaenda kumaroro. Vaudze aya mabororo. Ndowina aya mabororo. Zveshuwa ndiri mondoro. Ine simba dzokororo. Zveshuwa avawane zororo. Saka ndovatyorera uchikoro. Nini chavatyorera uchikoro. Ameno vadzakwa nemba njene doro. Afunga kuti pavanondimisa ndaimba ndiri solo. Handisi solo. Kana kuti ndandiona kuita kunge ndine bholo. Pati ndopeka dzidza zine polo. Ndosaka mpena ndiri mopuyawu. Ndichi actor. Oyo. Ko pane mavidage ari kubuda pa. Yeah man. Mavideo anaona uchita 3 mavideo. Muzora nasi. Right. Maxine. Ndifanele ujuza Maxine ana. Ndizodzuka mu10 ma7. Muri kuenda monazi modzoka Dippers. Ndafana ndina na 7 but pabaita calling yekuheaven. Yeah man. So ndata make sure ndofana represent. This is my album andika. Album rangu andika. But mne mchizodzoka rini? Wekwenda umbangu udzoka mugwazva wangu. It's like kana tanga kakafungira moyo. But apafana kuita mistake kuti muzosiwa nendege because mne matkwadza. Kote zvekuzodaro. Okone zvekuzodaro. Ngamuzo ndege aiwanzosiya munhu aripo. Inotona munhu so ndege ane mhepo dzimwe zvakewo zvake akipacheke hake. Right. Uzina ndege. Because zvinhu zvinofamba nenguwa. Ndara kuchikoro ndinonoka inini. Bari kubhawa nekundege. Kingman, rimwe timu riri kubatika pambari musi 21 ndiani? Timu pambari? Sezvo mangunzwa. And masalad, they are all invited. Right. Because I'm not afraid of the salads. Kuba katoti marasta manyama ndo atinosevesa futi. Pastor epi? Pastor yacho. Kuba katoti ma-infama ni ma-outfama. Munhu wese akainvitwa ipapo. Vemaskitsi emadrama. Right. Muzita ra Mwari baba vaAbrahama. Tunonloja baba baba. Imani. Chitaiwa isati nozofera pazama. Avanozofera pazama. Totanzaiwa at least matry hanzi mazama. Right. Imani. Kingman. Yes sir. Ma preparation akamira sei? Urongwa. Inini sopa semazera ndozviita. According to list tinaro na manager nge. Amena hapo kana pane zvaitwa. Varipo ere manager? Manager aripo. Ngawa ipa microphone tsauri nawo. Yeah man, step up pan. Ali general. Yeah man, big up the general. General muri sei? Wagwa ntembo man. Boy, rari sei rounds. Aya around pose kuti. Ndi mune ngwere? Ngwere tinayo. Kingman ngwere ndiye vanhu kai. Ngwere yaye nyika yese. Adidika. Ngwere nyika. Nyika inoveda kuziva kuti urongwa hwekuchikoro hwakamira sei? Tabika. Chakabikwa. Tabika chasara kupakura. Chasara kupakura. Ya saka 21 September uye makagadzirira. Mageti munovhura ngwai? I think na 6. Na 6. Ndo pacharova pana. Svikawo kuma 12 hapana vanenge vachirova. Then vakomana kukurozo. Andidika. Yeah. Pasaundi zvakarongeka ere? Generator. Everything zvasetwa. Zvatova muground izvozvo. Ko paskiri live. Bo.
zvese techi imi mwatora tutokudai futi mudhara titori nemagic kamera one yakawana tigodzi nsuno. Yeah, man, it's gonna be a big thing, mudhara. It's gonna be mahora iwawo. The first time kufika guru ndonenge uchistreama live on the satellite. Yeah, man, first time pasatellite baba. Saka tukutaura kuti tinenge tiripo live paFacebook kubva koma 6-7 tichaona chino paFacebook. Kote zvemajaivi yayo zvekutamba ayo. Right. Mutange garemo mutimoziva panhu pekufollowa. Right. Because pambacho muchafunga kuti magosta ndo mahost. Pano pacho chaipo ndepapi? Tine paFacebook tine Silent Killer Angel of 4 Kufdem Records ndo page redu chairo. Ko team iri kuda kushanda na Silent Killer ikudo zvimakolabo besides tabuda zvedu pachialbum lochada kushanda varikuda kuita sei vari kulinka ipapi? I think pa number dzangu munogona kuti pa number 0771 565 816. Aiwa, I give thanks King man. Ndikuona manager wa Blotse vapinda. Yeah, okay. Ngavauye pamuri papa nimbotaura navo. Zimbabwe, it is the Zim Dancehall Overdrive. We are one big family in Zim Dancehall and in Zim Hip Hop. Tiri vanhu wanika. Big up Tigons aripana pakamirira Zim Hip Hop asachisimbisa Zim Dancehall. Zvanzi ndavinga chinhu cha Silent Killer. King man muri sei? Triple German muri sei? Ari sei marounds? Aiwa marounds akanaka singeti. Right. Induze pandakuona ndakaona imimi ndaona Blot. Ichokwadi. Blot tinaye here musi weSaturday. Tinaye full time. Akatoita nharo akati ndanosimbisa chinhu chemukoma wangu. Right. Saka Blot ari kuvatsigira ngweri. Plus kana chinga takuona imauye mimi ndimunenge matomamirira. Ichokwadi. Ichireva kuti mubvunzo wangu uchibvunzwa nemageto youth. Kuti ari kuuya here Blot? Confirmed. Blot ari kuuya. Confirmed? Ari kuuya confirmed. Zimbabwe tina manager wa Blot vari muno movati it's 100% confirmed. Varipo na manager wa Silent Killer. Killer. Time yedu ndio yapera pata mende msana pa freestyle. Ndikoda freestyle kana expensive style. Yekungondiudza zvemuswa 21. Jamani. 1 minute kana 2 minutes but yekungondiudza zvemuswa 21 zvichetka ku student. Tobva tato varisa. Zviri ku 1. Tanga nema 1 drop. Inini ndingetina Tigons mukuru weku hip hop. Ndichiita kuita kunge ndakabata choku hameno venga chitiona kunge mopu vachifunga kuti show ichaita flop asikatoziva vachazoita crop vachauya vaita kumakropa kune vachatraya kuti stopa but vana vajaja vafe vakaflopa tinokopa isu kwete kuti kana tenga hondo tinochema kana kuti tota tina mari yekutopa hondo yegrocery yoshopa haiwa enzwa ndichidropa haiwa rapa stopa handizi mwana weHwiza Muroi son of evil grasshopper kana mukauya kusodhati muchaona kuti motau kompati muchizwa kuti musi wa 21 aiwa ndingesiri 1 ndingesiri 1101 saka imimi musaware kozi vanhu vese vekumbare kuchange kune mufaro kumbare tichafara musamaka samare vhurani nzeve let me speak tererai maspikers ndikatanga kurepa wazipatapata sata kunzi slippers marasata kunzi finas manerasata kunzi dippers tabheta pamataxshop tichimedza manigazi tasedi zvanyublazi ndokupisa nemabhazi marem ndonyora mhepo iwewe unonyorera pasi chinhu chega chaunogona kuchakuzoti unohwira pasi ndokupisa kafunga kuti uri kuda neheo selasi ndokuponda musoro kozi yaye snake in the glass mabhebha anoziva uri dofa kubate mabhebhe klasi manje nini pamabhebhi wangu nditori neprazi handita zvigwere mwari akundiprotekta plasi yachibwiro pamwe chete namujibha kutanga kwacho kwatimbopeta kadhibha handinoziva ndaitobva kukaribha mumwe achichemerera kokwapaidzwa saka ndakasvika ndichibva ndamudhinda akabva angodzvimba ndakamusiya achibhidha kubva ndamuratidza kuti ndiri leader panhangu Stop it right there! Thank you. Zimbabwe, it's exactly 5 minutes before midnight. Well, it's been crazy. Thank you so much, Silent Killer, for coming through.
Yo T Gonza. Yo bomb kuru and shouts for Zim Dance when ekubatana kwavari kuita guys. Ndosaka mashows ari kuzara. We are so proud of you guys. Ana Blot, Silent Killer kubatana kuri kuita Zim Dance waka ndokuzara kunenge kwakaita musi wa 21 September. Irregardless ma beefs anenge achiitwa kugadzira music and to entertain the fans. Isusu kuzim hip hop to bigger Zim Dance because yakabatana. Ende zvinotangira pavanhu vakaita Semi Mukuru Temple Man. Navanhu vakaita sana Etherton. MaZimbabweans ari kufara ne the Zim Dance movement. And we are proud of you guys. Hey man. Silent Killer. Kuma fans enyu munauza kuti chi chekupedzira. Ndoza chema munetarira. Thank you so much Zim Shoko Matorinzwa. Well, it's been blessing. Tinosangana musi wa 21. My name is Godfather Templeman, the God President. Big up enough respect to Mbida for coming through. Big up the one Janos, Rexton, big up yourself. Manager wa Blot, thank you so much for passing through. It's maddest time. Ayo Tanamana, courtesy of Chief. Can you give me some Silent Killer? Just squeeze in one tune from the one and only Silent Killer. The one and only Ngwere. Yemlonyeni. And of course, he will be launching his album on the 21st. So buckle up and make sure you make it. This is my final tune. Zimbabwe, remember to give glory to the Most High God. Remember to give thanks and praises. Until we meet again. Only Emmanuel King Selassie. Jah Rastafari. Follow me on Instagram. Follow me on Facebook. Godfather Templeman Zima. And of course, I will make my return on Saturday night at 9 p.m. right till midnight. Your turn. Squeeze it for me, please. kana uchofunga kuti inini ndakazongomuka nega huku atina kuzi hati ndaba huku toputsa nyongwe mapere mabvuku ebvutsa kana koko vamabvuku kuti ndizvimakeksa atisoka mabvuku vaiziva kuti vekukufu kana tikasvika kumangomara verufu hapana anotaura hapana anotibuku. Yes, Zimbabwe. Alaitas isusu wakatengwa nemasalati kofunga kwako tiri makawati monzi imimi mayenda kuche motokati tutungwa nemasalati iwewo wakatomete kutamkawati